on not charge locks on charge umda ufona shaka shere shedule kusati butsire mwana nti ipata wanda mwana anoramba vanhu fara kumesa kuti mede mwana padesi yebo wasinayo sisi hello guys hello men bokusira ka music kamchuya ka music ka bachuya Henda kukereke koiwe endao henda kukereke koiwe endao padari zabatuke munhu henda kukereke abatuke musaka bakutuke komwe ngozi vanozokutukira kumwe kwete padari uyai guys uyai muzwa juice iri pano paita juice musasarira guys paita juice pane juice panapo uyai kaita yakwa Doreen yes hanzi yes Doreen I trust uyai guys kuti fast guys right guys pachipamwe handitika pachipamwe asikuda kugarisa because ndine long journey asi ndine kutenderera kwakawanda kwanichada kutenderera ndichenda naika saka guys muita muchiziva kuti inini ndikuda kudya pie naika ndiri muJoburg saka I also want to eat a pie and a coke saka muita muchindiziva kuti ndikuda kudya mabanana zvakare hutano handika ndichitenderera ndichita basa raMwari iri basa raMwari kaira ndichita is the work of God handika saka I'm a woman of God I'm doing the work of God naika saka monti wa job team Joss ite mchinidedza ukakulunch kumbudzimba dzeini mbozodya womonibikira ne vegetable bowl kuti antika tizombodya kudeni kwenyu right tiri pamwe chete guys ndauya naDoreen nanzi akafanana nagogo right ndina Doreen pano guys ndina Doreen hanzi mboya kuzondiona zvenyu kwete kuti ndine problem kungondishanyirawo vedu vePretoria CBD manje handisi kuPretoria kade ndari muCBD ndaikusvikira cha ini ndini wani munhu anosvikira vanhu anditika ndaikusvikira ini handina zviya ndinosvika andika but kwandiri kwacho manje andiwana right hanzi muri paSIS MELLY ndiri kuBramfontein iko zvino kuBramfontein paKFC ndo patiri kudram padzani powerhouse kupa paningikiri paKFC apa ndo pandiri right daidzai guys daidzai lini guys tibve tangopedza nyaya dzacho ka1 daidzai guys nditegerewo talini guys tegai ndudzo guys itai fast guys ngoti talini mutegei anobva uya kitinanani obva uya vose tine hanzi sei haitushakira alright kanenge karara paside but bo hanzi taurai munodya pai zveshuwa Benedict ndodya nditengerewo zvinunisirawo zveiwere 50 rand ndotenga pai takatomira paGFC saka ndongopinda kamafuta muchiserosa ndeipi wangu uri sei Team Rustenburg team yangu Rustenburg right next time mimi team Rustenburg atakuya kuno utofanga kuya tese naika right auya reketi na unogara muJosa Jora vanogara Josa makadi yenyu atina mari vasikana sorry yenyu enda pai right auya here tadzo talini ndudzo auya here ketina auya here mobva madedzana cookie daidzaiona cookie lion vaimatega cookie lion tegai cookie lion zvakare cookie munin'ina wangu ndeipiko cookie munin'ina uri seiko konda kudai kutya iwe cookie we love you cookie taumafanyangire ndiri kuyako shawabika here sha waita gango here daidzai cookie guys tibve tangopedza nyaya dzacho idzi itai mudeidze cookie lion ndisisa muzondituka yenyu guys mapeji yenyu hazvina kuipa sisi havana kuya nehondo umana muzondituka yenyu baumana hazvina azobara umana mukandituka ndochema guys vauya here timiri
because toda kuti zvitaurwe zvinotaurika varipo anditika toda kuti zvitaurwe zvinotaurika varipo anditika hanzi days ainox futi no aiwa no right hanzoni forget musanditaurira zvasabhina pano guys handitombodi kuwa sterero pano handitombodi uyaya anonzi enemy of progress saka atidi zvedu regai azoita mali ari kuona neghosti kachazoita live yake koko kwaanenge ari achitukirira bho zvekuti achitukirira kwaanenge ari isati mupindura nambasana yenda handitombomoni futi ndozvo zvakanakira vasvika here guys vasvika here vapinda here timu rapinda here timu Cookie timu Ketina timu Talini vavepo here guys Talini kana mave motadzo nombora unyore kuti hai come comment section tadzo okay Talini where are you I'm looking for you ndinda 2 days gesha ndinda 2 days go wena mbomira zvehasha dzako ari kuti ndaiona comment section hanzi why are you tagging me anigeni uchitalini right Talinda muona Talini ndinda kudana sha imbomira zvedzungu wena imbomira zvedzungu kana ndauya mukomoko untodzikama sha zvedzungu chimbomira gara ipapo ingogara uri mucomment section imomo chimbomira zvedzungu tadzo mbopaka wakadaro right Cookie auya here Ketina auya here Cookie auya here Ketina auya here Cookie na Ketina auya here aiwa Kima asha imbomira zvomuromo sha imbomira sha Cookie auya here Talinda muona Cookie auya here Cookie na Ketina vauya here ndangomirira Ketina na Cookie uya aripo tadzo aripo tadzo ngambomira kuti ndikudei mbomira ipapo mbomira tadzo imbomira tadzo mira ipapo gara ipapo tadzo mira ipapo right hanzi Cookie abatiki zvokumanya okay but no problem Cookie asingabatiki live it will be there to stay chandinoziva pane team Cookie ichamuudza kuseri Ketina aripiko tadzo chimbomira mira ipapo tadzo kuti ndikudei imbomira ipapo yes you are tagged neni ndindakudana ini ndindakudana kana ndakudana uno kusemkomoko unombodzikamira so unombodzikamira hanzi KeDoreen akafana keti kuzoti vakataura unotoseka zvewe ungati munhu wana ari kutaura unotoseka kana vakataura zvo vanhu vakafana naye hanzi ari kuruka mawigi Keti ngaauye right guys honaika ndauya sorry vedu musanditukewo please anditika mongoziva musanditukewo nhasi andisvika zvekutukwa muzondituka kumwe musanditukire panapa anditika inzwai guys ini ndauyawo ndanchidarika nekunoku ndichiindawo kunokwidza mwana uya asi in my spirit zvaramba zvichindinetsa zvezvinhu zviri kuitika izvasikana because it's involving vana mwana ndinaye pane mwoyo wangu watorwadza ndichiona mwana uyu ndinaye muno motikari but tavhara kuti mwana asabude palive anditi mazviona maback and forth mashoko and things like that guys sometimes vana muri vana mose muri vana munorasika anditi muchirasika kudaro you just need mwe munhu anongokuisai mudirection yekukuonesai zvimwe zvinhu zvamunenge musingaoni kana kuti mamwe marepercussions amunenge musingaoni mukuita malive aya back and forth muchituka vanhu muchitukana muchiita sei unoona so inini ndazvipira kuti kana ndikunotukwa naDoreen ndega ndotukwa ndamutsvaka kusvika ndamuwana ndikasvika pamba pake ndikagara panapa ndopandiri anditika ndataura naDoreen at length guys ndataura naDoreen guys we welcome Doreen paFacebook antika kutobaya live button ndokuti agona kubaya live button achita live achizvimirira it means kuti ane potential yekuva a big socialite kana kuti celebrity vedu wechekutanga ndoda kukumbirawo kuti let's welcome Doreen pa social media and she wants to be one of my socialites and there's room for everyone pa social media chero mukauya muri 100 guys I always tell you ndinotokusupporta and I'm always behind you because munhu setinokwana zuka mari yake haipere handimona saka kana uchigona kungouyawo uchizvimirira handika uchitora kutukwa uchitora kudii idla mari yekutukwa iyoyo idla mari yekutukwa ita zvine musoro nemari yekutukwa there's room for everyone let's welcome her pa social media handika nyaya yekutuka nekutaura zvise zviri kutaurika izvi guys ndatry kutaura naye handika tambotinetsa naye asi anonzwisisa ndezvandoda handimona ndozvinhu one chandamuadmire anonzwisisa handika saka Doreen over to you tadzo is there Cookie will see the life hande ninyaya
Taura from your heart. Taura zviri pamwoyo pako from your heart. From my heart. Ehe. From my heart ndoda kutanga kukumbira zvangu sisi kukiruregerero. Kuti ndakataurirawo muhasha. Sezvo makaona taitukana ndizvo. Saka ndakangotaurawo zvaiita kuti ndikwanise kushotesa Keti but handina kuziva kuti yanga samwe kuki. Ndisisi wangu havana vavanondirasira. Amen. Kukanganisa kunowanikwa muvanhu kwete mumhuka. Handiti. Saka pavachiona ipapo vachaziva zvavo kuti ndati sorry vakoma. Handiti. Wakoma kuki. Kuki lion muningina azviduku pisa. Muningina auya ari kuti ndokumbira regerero pakakanganisika. Handizivi hangu nyaya dzacho kuti ndedzei but imi munenge muri kudziziva. Hanzi pane nyaya dziripo muri kudziziva. Mukoma kuki aiwa ndauchira madhuve manjenjenje muri mai vangu zvei ndotouchira amai madhuve mugoita futi vateteya zvadze murume amai madhuve ngaichisiya matambo ndoziva kuti kwamuri makagadzira mabhomba izvozvi magrenade ndauchira munhu mukuru auchira palive kudai 43 hadzidze kuti amana dzawo mana ndauchira palive kudai so muningina azviduku pisa muningina wenyu kana muchida kutuka mupindire muinbox munotuka chaizvo mutukane nemuningina wenyu kuseri mopedza mogadzisana motsiura muningina wenyu ndinoziva kuti kuki une rudo that one thing that I know uri munhu anosingagoni kubatira chigumbu zvokuenda aiwa tinotenda andei mberi handoziva kuti panokuremera but panokuremera ndoziva but isitawirana wabvuma wega saka go ahead. Alright, aiwa panondiremera hapo saka kuna sisi kuki ndakumbira regerero ndikati vamadhuve toziva kuti mukavhura muromo masango anodedera anodedera kuti dede aiwa pandini ndakangobatanidzirawo zvangu murume wasisi wangu kuki muhasha because handimakaona kuti kwaingobatwa kuti chete chinoita kuti ushotwe handiti saka kuna kuki ndakumbira regerero then kuna maiguni hey, chinonetsa kumedza chinicho. Wotomedza shako, wotomedza bonzo iroro rinobaya iroro. Rimedze. Aiwa ndarimedza zvangu bonzo because atisikuida because. Because atisikuida. Alright. Medza bonzo. Alright, ndati nini kuna maiguni. Ndinoti sorry nekutuka nekuita sei. But chokwadi chaicho kana muchitaura nemurume wenyu munochiziva. Anditi aiwa ka regero atizodara skati ndoita sei regero nokukumbira regero from the heart manje ukazadzakadzosera kumurume alright aiwa ndati enda kumbira regerero from the bottom of my heart because ndoda kuoneka ndoda kutoti nhasi ndane 5 days ndisingarari ndikadenwa ndirari murume wangu anotozviziva 5 days ndisingarari saka nhasi ndati sorry zvatakatadzirana nezvatisina kudidi izvozvo ndoda kumborarawo neclean heart nhasi. Right. Maiguni ndakutsinidzira. Musikana panapapa ari kukumbira regero tataura zvechokwadi ndikanyatsobvunza zviri kumbonyatso kufamba sei handina kuda kuzonzwa nyaya dzakawanda because asi dzandafambira handisi kuda kuzonzwa nyaya dzenyu but Talin mese muri vanin'ina vangu handitika Talin please maiguni hanzi it's okay my sister rega ndikumbokuedha Talin mumbotaura musekeka Talin where are you Talin ana green but amai ndomuedha sei Talin ndaenda tumumbotaura kamuseke manje aona green but imbo send a request ka Talin send a request Talin send request upapa how can I aid you send a request saka muningina ngaisiye matambo so no more serishabuda from Doreen sekundi promisa kwaita achitaura nezva maiguni kana achitaura nezva Tanzania Noxi murume wake kana achitaura nezva Keti kana achitaura nezva Kuki anditika nokuti ndo zvanga zviri kunetsa izvi animona so maiguni I hope nemiwo ndifo it hands don't aid but thank you nachida kuti iyanga kumbira kuti ndikuaid angati kana zvita mozo edha tinyatsotauririrana but hauna green button manje andisikuona green button I know kuti peace yaitika yevazhinji havasi kuifarira because anenge vachidavo hondo kana drama ndozviziva kuti makumbo anyatsogwadza muti mukadai moenda uku but guys honai pane pazvinosvika pakukwana pane patinofanira kuita malimits guys everything should have malimits guys zvikasaita malimits ka zvinopesera zvisingasaiti anditi zvinopesera zvisingasaiti animaona saka everything has to have my limits kuchauyawo rimwe drama new one tombomombo manyana iroro 2 days anditika kana richiita kuti chiche guys timusatogona kutamba paFacebook zvakanaka pasina kutukana togona kunakirwa zvokuti dude tikati Doreen atanga live tenda kwa Doreen tobva kwa Doreen tomanya kwa maiguni tobva kwa maiguni toenda kwa Keti tobva kwa Keti toenda kwa Kuki tobva kwa Kuki toenda kwa Chihera tobva kwa Chihera tingodaro musati zvinonakidza guys we can do that
pasina ruvengo. Zimbabwe takudzitatora mu trophy yekuvengana, tikudzitatora trophy yekudestroyana. Zvikuru sei isusu vanhukadzi tinofarira kuparadzana zvisingaiti. Takatorikruta varume kuti vachipinda, varume vacho chati respect us sei if we cannot respect ourselves as ladies. Mukaona panotukwa munhu, macomments akawanda ari kutuka mukadzi anenge akaiswa ipapo vakadzi. Ndisiri kudaro macomments anowandira kwa nechikadzi vari kutuka munhu vasingazivi nekuda kuti vakangovenga munhu iyeye. Atisi kuramba turuvengo ruriko, vanhu munovenga munhu anti but zvimwe chinanga zvivewo nemalimits. Unovenga munhu unokanganisira chii? Don't you think guys life is too short kuti rambe tichingomarana kudai? Don't you think that life is too short? Muno mutri foreign land unenge wakauya makoneta dambudziko ndabatsirwa naDoreen, makoneta dambudziko ndabatsirwa neumwe munhu ari padhuze newe, tichita back and forth yekutukana nekuizvo zvinenge tisati bvamurana ma 2000 vana vadiki vari pasocial media apa. Ndokumbira kuti respect your elders if zvaigona, ivo ma elders wo respect ivo vana varipo. Antika ngatiite ine peace, respect your elders kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei. Antimaona ngatirege kungoita munhu vanhu vekungovenga, kungove vanhu vakazara ruvengo patinofamba unongowana uchingotukana nevanhu kuvenga. There's nothing chinodika pakungotuka vanhu nekungovenga vanhu, so hapana chinodika. Anditi so ndinotenda kana ndichiona peace yakadai ichiitika guys. Taliniwo hanzi it's okay masisa abvaisa malafu ake kuna Doreen. Doreen achawo peace yake guys. Keti hapo but achaona life. And I can join later to say I'm not at home if I'm not. That would be good. That would be good, Tadzo. I think there's peace between you guys. Yeah, Shanaka. I also wish pauno ya Africa Talin Timbo Sangana you Doreen me Timbo mwa sheduma drinks. Antika yet drink pasna yo guys. That is CA. Antika. So guys, yeah. I think inini pangu ndapedza. Doreen mamuona, let's go and follow her page. Rakanzi maimumu a short queen maizu do page like let's go and support you. Anoruka msoro anti muno mujobek mBramfontein, just give her a shout, make an appointment antika unorukwa page ririko. Acha uyaone zvinyuwani also di mono tanga kuti mo muchifarawo tichitedzera tiriko tichifarawo chidini. Tinoda ma socialites akawanda. September I'm there. Thank you so much vakoma. All right, it's okay maiguni, it's okay. Kana uri kuno tisangana newe tesetoseka antika izvatopfuura izvi zvatodarika zvisina basa zvatovo. It's water under the bridge now antika ruvengo arubhadhari. Uya uite upenge papeji pako usingatukani nevanhu uvengwe kasi mari yazuka unoidla. I'm telling you mari yazuka ino unoidla anmona but ukajera ngotuka vanhu so uri mucomment section urungobayiwa nokutuka uri kutuka ari kudla mari yacho yazuka yacho saka chari kugona hapana antimaona. As every day azvizona kids ngauye vachituka umwe musiwo omboya achituka usibeli umwe musikana yaporonga ati sisi vakoma nasimbomirai nasi ndinemi zvonakidza otuka umusiwo yotubva atodarika mangwana oenda kunobatana chihera chihera nasi ndinemi ombotina obuda mangwana achitenda zvonakidza anomaona zvonakidza ehe kwete zotingoteki nemunhu wani anomaona hanzi Doreen aista Doreen watora sand. One it was not easy. It was not difficult. It was so easy just to make peace with everyone. Exactly. Even your fans, you should have apologized to my fans because you disappointed them. I wonder vakumbira mese nemafans angu. Ungazofunga ndiri munhu anongotuka, ndiri munhu wenyama unenge wangosvotwa wako but tadzirana kunowanikwa muvanhu handiti. That's why ndati sorry zvangu. Ndizi munhu anotukana nevanhu. Vakomana kufunga kuti nhasi mazi mulavu nemalegs ndeaDoreen here vakomana munhu wamunosibharura. Munondidadisa guys. So guys, thank you very much guys. So batana gaiti anzi ndasvika kwaDoreen good uvosiyane like yacho kana svika kupage kwacho uvosiyane nchi anzi you are humble Doreen, we're gonna start following you now. Chimuti magona, well done, I like you Dolly. Automatically zvazviitira zvega ndiona no noise nothing. Bring a new content, sit down now. Chichona kuti naivo SIS MELLY ndokutenda iko ndimakadzimura kachimoto chenu kuti papa kaipa aiwa inini basa rangu ka aisi mahora mdara inini ndimedusa snake underground saka ndorumira kwese ndikanoti kugo asi pakupedzisira mosanga ndita nyoka yaya ine musoro 1 mission accomplished saka pachedu antika. So guys achagara pasi Doreen sekumadvisa kwataitawoko gara pasi chichaga content manje yako chechanoti indo content yangu, you stick to that animona. Tetiripo will be there to support and witness anditika. So guys moswera bo inda kuinda next live yangu
ndichanokuitirai kwandiri kuenda futi handika zvekuno kundapedza pane kwandiri kunanga nchibva pano ndokwandichanokuitirai next live yangu njira handitika. So guys, peace reigns. Mukaona ari kuzotanga kuti alive achituka ivo paitwa peace kudai so achituka panenge paone era guys. Mwenda unomuti ingawani ruregero rwakaitwa naye asikana ruregero rwakaitwa waniko noizi chiri yei inga akaita public indo inonzi public apology. Ndosaka ndamuadvisa kuti pane kupinda muma inbox rather you do a public apology, apologize to people vese vawakadisappointa. Saka iyi guys inoitwa nevashoma inogonekwa nanhu vashoma but you are the second one mamoyo. I was the first to do a public apology ndichikumbira vanhu ruregero vose vandakaofenda kumvenge. You are the second mamoyo again to make a public apology because inonetsa iyi haisi easy. This is not easy. Public apology inonetsa manje ndocho chinonetsa vanhu vese chinonetsa because mumwe unomatira zvaanoda but iwe unenge wane peace yako. So ndinowa kufara kuti mamoyo second person on social media, second socialite to make a public apology inonetsa guys, but anyway we did it and so guys, more anyway last words how do I do cut life? Any last words? Handifunga kuti ari pachiri nezvekunwe zvekutaura ini neshamwari yangu vaguni murume watalina shamwari ndongoti unoziva kuti tiri mashamwari asi nongoziva vanhukadzi tine pamuromo asi sora ako wangu unoziva kuti sisi dhora vasi munhu I will support here. I will support here too in every thank you my guni ando rudo vemchidana nanyi mchinyembera mchitukana pavanhu mchidana nanyi nechimwoyo makaoma imi right. So guys takwenda vaguni zvakare noxi hanzi neshamwari yako iyi I'm very sorry wo vanhukadzi unongotizivawo vanhukadzi tongohakirawo dzimwe nguva tongozopinza mukutukana munongopinda namai mopinda chivarume zvose zvongozokwana mukutukana umu but that was not appropriate so she apologized as well anditika. So guys tobatsana paleta anditika. From me to you, Medusa Snake Underground. Mahora Mdara. Goodbye.